Yesu ndio chokwadi. Kai mashamba kwa nemo. Mwana ni basiro. Hello. Huko. I'm sorry. Dari ya mambo rosena mambo. Nikati kuchanga 24 kuchiro topakachanganya. Ndairwara nemimba. Saka vana tete vakauya vakatanga kudza mumaoa dai tafamba namama baba wangu washori. Saka murume wangu akaramba katina chiti zvemaprofita. Tafamba paya vachingoita zvemakuhwa vachingopandisa makuhwa avo vachingouya. Saka baba vakabva vazoshaya paya. Washaya tagara paya. Baba vakuru vakasara ndi awa vari baba. Saka tagara kudaro vaiuya vaine madhimanzi vachiti ndakachengeta ngoni murume wangu ini. Saka unofanira kutondichengeta zvese zvawaitira baba wako. Baba wachitori kuti tikavatengera jaketi kana chero ivo vaiuya vachiti watengera baba wako chakati. Saka inini ndiri kuita sei ndiri kudawo. Saka pavaidaro vaiuya vainetsika kuda kundimbundira zviya zvikuda kundiyaga zviya. Saziva kuti mufaro kana kuti chii. Tafamba paya baba ubva washaya. Ndipo wakachitonyatsotoita zvakanyanya vachitouya toti nini ndini baba wasara. Baba muni tatina natete 2 wana wavo 2. Saka wana wavo 2 waenda kuchikoro vobvotanga kunyorera. Vaiuya vachiti ndiri kuda mari ndoti ndakachengetawo murume wako tichivapa mari dzekuti vana tete vaite sei vanyorere. Baba muni vachienda kuchikoro haungasiyi mwana achiita sei achiita magacha achibhadharwa kuita magacha kuchikoro ozobhadharwa nechikoro iwe uite sei. Nana tete votaura zvavaitaura kuti yani ngozi yakadyisa mwana wedu anoshungurudza mwana wedu. Iro pandasvika pakunesa nemurume wangu ngati aini ndakuditi sei ndakwenda chisarai mugare nehama dzenyu sinzi ndine ngozi nezvikwambo regai nditi sei ndine kumba kwedu. Tagara bhoyawo kwambo 2 mwezi samamuno nerehombo rekuti vakazoshaya zvavo. Vakabhoya nemweya anonzi kwashanya munokura. Pakati asekuru muri kuita sei ngozi vakabva kufanira kuti ndashaya munhu ndakangopesererawo nemari yaibva ndazodzoka kupamba. Tikanzi tatumwa nevanhu vari kumba kuti uyai kunoku. Saka mashure macho vaiuya vakauya kubhotora sekuru wavo ubvobuda naye panze. Ukwasha uya ubvobuda naye panze kubhotora sekuru akati sekuru munhu ane zvinhu zvainazvo uyu ngaende kumba kwavo bhozoya nen'anga yaive ngeri mumota mumizi. Iro vatatanga tunisemu ikati wai uri kusiya hama dzako dzichitaura zvinhu zvisina kufanira pamusoro pechipe hama dzangu newe. Murume wangu akati siyana nazvo vatatoregererana paya. Tafamba paya. Mbuya ubva washaya vachingonditukirira nemashoko avo iwayo. Vachingonditukirira vachingonditukira ichingozvinzwa. Murume wangu achiti usaiti sei kusabvunzi. Ndobva ndazoti manje apa last year ndo pakachizotanga nyaya ndasangana nababa avo totobva kuchechi. Ndini kubva kuchechi paya tikatokwirwa mota tatokwira mota tasvika pamashopu. Saka pandakadzika ndakabva ndanditora mama nemurume wangu murume wangu bataikura jenera tabvaendesa panga ari kuendesa. Tobva tadzoka ndakutofamba nani namama patasangana bamukuru mukoma wemurume wangu ari wekuimwe imba yababa. Tafamba kudaro bvatasangana namama pamashopu paya zvikanzi iwe wanditsvagisei une unyungu stereki uri uchishandisa mwana wamai wangu uri kumudyisa uri kumushungurudza chichi yaina aizokutanga kundituka paya. Ndobva ndoti ndirege ndidzoke ndite sei ndienda kune kumusoro ndisiyane vanhu vari kuita sei vakadhakwa. Ndobva ndadzoka paya pandoti ndidzoke ndopandaka ndasangana nababa avo bva vachafuti kuisa ruoko dai ndikati iyi tsika ipi zvikanzi ndipe dhola. Ndikati inini dhola ndite sei handina dhola. Zvikanzi unoziva kuti vanhu vese hausi kutombokuda mumusha muno nekuti une ngozi uri kudyisa mwana wedu uri kushungurudza mwana wedu paya. Ndobva ndatoti ende munonyatsogara matare bhozi mashure movaigara matare avo mainini vachindudza zvikanzi ndishoti vanhu vamunovakanganisira chizvese ndovaitira vanatiti vamwe takaendesa kuchikoro vana bamunini takaendesa kuchikoro. Saka ndikushoti vanhu vakuru vakandakaita musha muno tirabhoyawo chamunacho chamuri kuvanetsera nawo chii. Ndobva ndadzoka pandatotirira nekumusoro kumashopu. Ndopandakanosvika pandakadzoka kuda ndasvika nemurume wangu ndikati tadi kuenda neuku zvikanzi ada kunomhoresa mukoma. Obva atofamba badipa atoenda pasvika pamhoresana mukoma anga ine muzukuru wake mwanonzi Mpunga. So ndobva ndatosvika paya pamashopu vakandimirira pakona. Zvikanzi mainini ngatifambe tiende. Ndikati maini yonyo ndiani nezvemashoko amuri kudii amuri kutaura. Kuzodaro kwakutanga kundituka. Unobva nekuti wakadzidza une imba une magetsi chichi kutanga kundituka paya. Saka pandaitaura naye aiti akandipindura akandituka zvinorwadza. Ndobva ndamupindura. Tafamba paya tobva tasvika kumba. Mama wangu watofamba.
mama wakadzoka unopiwa madomasi neumwe muzukuru wavo indobva ndatofamba nemurume wangu bvatotodini bvatatoenda tasvika kumba paya tasvika kumba ini ndobva ndatosweresa mama tobva tatofura iye bvatofura murume wake akatobata chimwana mama angatoenda nemwana muzukuru angatoenda nemwana kudhara tobva tatofura mwana ndobva tasvika ini bvanaenda kuhausi iwo bvaenda kuchetika zanditotomutaurirana nemukadzi yeyu ada kuzviitani pamba pana obva vogara mukicheni indobva ndatotora madomasi andangachikira madomasi angu tiri panze saka pandakapinda mba ndichikwidzira moto wangu zvikanzi mukadzi ane dhimoni chete ada kutotiuraya pamba panapa ndiye zvikanzi vanogara munini ndopandinosvika sei ndopandiri kugara indobva ndatotora huni ndikati matichi budei pai mba mangu kana muchinyarwa nomwa ini handinyari because panapa papo zvikanzi hapana zvinotiudza panapa pamba pedu hapana zvinotitaura vana musha beru kana ngona ine mari dzinodarika dzedu ari kurombeswa nehama dzako iwe saka musi wacho mama bva yakati iwe waya panapo kuita nezina vanhu vakazvinyaradira batanga uchema bvabuda bhadini Ishi ya mana apana ndio nikazomata bana kulichaza kugara pamusha pangu nekundiro ndokapidezve plazimusha ndikauvuga nyaya yakamboendera kwasabhukana kwaishe yakaenda kwaishe yakaenda ndishe handisina mani sidawanyika ikapera haina kupera Ragazzi, inini ndikutore chikoni mwaisi mukotiba yausamisoko yako pane umbu watatina kuona vhidhiyo yakauri namaira saka ndasiwa kuti unokauya ukati ndakanyewa anyaya kunena hatitongi iyatokuri iibati asisi kumaoko mangu ndishauyasika kumanisa ndiyamba kuota ngozi mambo munogona kuwa nyaya dzakawanda mune nyaya dzimwe dzamotongo isima zvisi hazvine zvachitoo nyaya isiri mumaoko mangu pane umbo hwandandinga kuti ndirini neyasoti handitongi ishe vakati noti pawanga wakuuya vakundituka vachirwa vakadedzira kuti sisi hatitongi naanzani zvekuti wakati hatitongi naashinawanika that's something else and ndikuti nyaya ichiri mukoti here because kana isina kupera bodirizera wanoti kubvunza ndikuda lc4 rejudgment yakapiwa naishe kana yakapinda muofisi maishe inofanira kubuda nejudgment judgment iyo ndofanira kuti handisa iyoyo ndoona kuti paari kutonga akatonga zvakanaka here kana kuti haana kutonga zvakanaka because zvandinoita ini ndinoacta as an appeal court hati kudarira ishe munhu asina kufara nezvatongwa naishe anobva apira as an appeal noti kuti nyaya yenyu ichiri kudarira ishe haisati yakonkludzwa mobva waya kuno saka ikunisi kuti mukabva kunoku maakudzoka muchadzoka here kwaichienda kwaijudgment we don't operate tichibva musoro kachidzika pasi tinoopera tichibva pasi tichikwira chii because kana isati yapera kwaisheka handikwanisi kuibata ishe pamusoro imamo ishe vakati mazita akupinzirwa aya ini handikwanisi kuita sei kutonga nyaya iyi saka ini ndakukuendesa kwamama mazita haatongi nyaya mukaona munomu mukatarisa makoti ekutanga tichiita makoti pana mune vanhu vakuru vepolitics chaivo chaivo tinovatonga munomu hatifuta zvepolitics kana tiri munomu kunokudaro no one is above the law saka zvokunzi kunonzi papindwa zita ranhingi saka ishe kuti handichaitongi nokuti zita ranhu ishe vadzindivike makati here iri kudara kwenyu ishe kuti vanhu kukazi nyaya ichi turi kwangu nditori mobile desk ichizangwanzuri zvese ndapera ishe ndo vakandipa tsamba because appeal inoitwa paine judgment kana pasina judgment usaite maramba kutonga
because unoona zvandoita vanhu zvive zvakutonga inini ndaakutonga waruma wasingazivi zvauri ndinge ndakutora masimba avo iwo waine process yaunofanira kunge wachitanga wachiita wachipedza. Was the first court in Zimbabwe primary court, and the primary court ndiro danho raishe. Saka munozotanga maenda kudanho raishe mozouya kupi? Saka kana rutonzi ritori monyaya haisati itori under investigation, it means yaisati yapera kudariro, haisati yakombudwa, yakakombudwa here. Pandaenda ndichivabvunza ishe baba wangu wakatotanga vachitofambira ndikati baba chizororai ini nditesei ndisifambire nyaya dzangu imi chizororai handidzi ishe ndobva ndavaendera kakawanda ishe wakasvika pakuti aiwa nyaya dzakupinzirwa mazita angu iwewe chiita sei tsamba izvi handichawagoni nevanhu vacho saka iwewe chiita sei tichienda kwamama ndakapa ndikaona ndovaziya ishe avo vakamira padhoa avo no mambo Changamire ndandifunga kuti nyaya iyi ine umbowo yeasot ndiye ndakaramba handitongi asot ndikamutora kuti enda kumapurisa asoti akati inini kumapurisa handiendi because last time ndakaenda mapurisa akatsika nyama. Referral letter ndekesi here iri kurivha chii kuti munhu auye kunoite sei nyaya yachinjwa here kubva kwahendmani kuenda kwachief. As long as the outer number of the case is still before his court. And Stombo to Aiko, then Mapet Aiko. Madam, yanga nyaya kuti iye yakati ndazorohwa ndikati inandonge kesi kudini yaso nyaya ichiri achitoti nemavhidhiyo angati achikuda kumbotarisa yandakaramba inini ndiyasoti iye akandimanikisha mira akati inini kumapurisa handei ngoti mapurisa anotsika nyaya dzangu urikona kana mapurisa itsika nyaya dzangu unogonendo kwamama yasoti kana kuti itsaidza unogona kuenda kukoti mopiwa disorder. Amen. Nyaya ichiri kukoti kwangu chakamira ngaiti apiwa issue ya assault and this and then mwangalia makosa kwa malipa kesi namba ndije kula kinyaye ya I'm sorry mom. Ini ndikuti pandakaenda kuudza mambo ishe ndikati vanhu vari kuramba vachiuya vachindipumha vachindituka vachindirowa ndozvandakaudza avo mambo ishe wakati aiwa kana iri nyaya yekuassault unomangara kumapurisa isu tinotonga dzekupumha dzekuti anoiswa pamba pevanhu kukutuka ndozvavakataura ichi ndozvavakandudza. So inizwa kesi iyi yakarifewa kumberi ndeyeassault yawakanyora kunoko ndeyeassault yamuti hamuna confidence nesystem yemapurisa because vakutsikatsika nyaya ndosakuti for that one chiendei kumapurisa kuti your case number isusu will up on that one kuti nyaya iyo ipinde yekuti makarova then iyi iri kukoti kwamambo kwaishe conclude right and then kukoti kwamambo kwaishe conclude ipere then kana yapera ikoko yozoya because
handikwanisi kuti nyaya iri kunana dhakoti indoita tenda kuti ndikapa judgment dzakasiyana. Ishe mambo ini zvakunyesa zvekuti everyday ndiri kutukwa saka ndikatodzoka kudai handiri kukuwadza baba vari kutobhecha kuti ndiri kuda mari yangu chatadzokera kumba ndozva kundiita everyday. Ivo wakagara pauri kusimudza ruoko wese kusiya kuba mini awu ndo vasina kana kumboti asi ndo vane mudzimai aitaura mashoko ake kuti ndakadyirwa wana wangu zvakawanda wanda zvimwe zvine insult inotyisa. Tati nyaya iyi hatichaibviba nhasi munonzwa dzokai inokonkurudwe kwaishe chida wanyika yozobva ikoko yapera yozouya kuno because ishe watotaura kuti nyaya iyi itori neevidence yavari kuinvestigata kune mavhidhiyo kune chii zvakawanda zviriko zvitori mudare mavo handikwanisi kuvhara inini nyaya iri under investigation somewhere else. Saka dzokai kwachida wanyika inokonkurirwa ikoko then mozoya kuno pada kubvisa mwana kuti kwaunoti ndichitosvika kudai vanorara vachikopota ndoita sei? Tati iwo chibva panapa iwo chibva pano chikaenda kumapurisa kana wasvika ipapo pamapurisa then you phone me uri pamapurisa ndibva nemapurisa unenge waona wacho ndibva ndataura naye kutaura mapurisa iyewo kana ukarambana mimba incharge wobva usvika mimba ndakuona mimba incharge ndazinama mukasi ndikuona mimba incharge wobva ndifuna ndiinaye uinaye ndibva ndataura naye. Yes. Saka ndofunga kuti mataura changamire ndazvinzwa kuti nyaya idzoke kwashekida wanyika ndinozvigamushira asi semazviri andikuita nyaya iya nemakore anoita apfuura gore kana kuti aukwana mai iri mumaoko yashekida wanyika. Pane mumwe akarova kuti mwana wangu iye akadira doromba mumwana akanzi aripe nashe changamira muripo wacho zvikana nhasi uno hauna kuonekwa vanhu ivavo ndo futi vari kungosimudzira nyaya uyo handiti mazuva ari kubhecha kwatuda mari yangu tatisibo handii zurunuzwa. Saka ini chandiringokumbira isekiriti yemwana wangu nokuti muri kuona vanhu vacho vese against hwari mwana wangu saka kurarama kwari kuita nzvimbo yedc ndaakuda kubva kune muchangami kutanga nhasi. Yes. Right. Maizwa accusation wanda itu watu wanauza watu nyaya Garissa udalili zvandava kuita nyaya iyo ichiinzwa inyaya wiki ino ratakataura ratakataisa naro irori kana mukaita Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday asi by Saturday that's the latest nyaya idodobva mari dzautatu Ini kau boleh nyai. Nyai masih di hebat. Nyai masih di cukupan. Nyai ada fraksi. Yes. Rudi dapat kita rudi. Kacang, murura, cinitan, macam apa aja. Pakaita kakupomiserana ikamboenda pachida wanyika vakadaidzwa vese asi rimwe saidi harina kuuya ichokwadi vabva varegedza kuuya ndobva yazonzi ngavauye futi kwachida wanyika ndobva vanzi vabva vaenda ikanzi hakuna futi dare nasachida wanyika
kaine kakutsikirirwa kairi kuita. Right. It's okay. By Saturday, you can have a message guy. Can I start to jump before by Saturday? Then it means next week, next Saturday, you have to change more. Right, just look at that. Uyu mukazi uyu hagariki naye unonyepa That handisuna anything to do with this case. And Zokai kwachidawanyika. Muno iko kuzauta zezi zvinotara kwachidawanyika. Chinotika kupa decision. Iwe yakuno kana kusina kufara. And asi chandisida kunzwa. Ndechekuti wiki ine nyaya iyo haina kupinda. mambo wangu pamusoro changamuzi ndofunga pakutaurwa kwese kwazvaitwa hapana kunga pazozivikanwa kuti takambomira sei, tine ukama hwakadii, zvikuda kudii, nokuti nyaya dzakapinda painhando tiri one wefamily one ipapo. That I stop in the nitty-gritties enyai. I don't even want to know who is here, who is not here. That nyai by Saturday, you know, from the yapinda by she Sanyaman. From there sakapinda, yakuya kuno. That's when I will be ready. This is the what I found. Is all, and then I shall